Ramuka seiko Garo mama V? Tambovata here kungopepuka kudai kungovhura foni kuti tingoona iyo milaini. Aiwa, you are doing well shem. Munozongoresva pakuti munoribhilisha Garo riya, ndosaka rakaita nhingi milaini saizvozviya. Garo ragara haridi kubhilishwa, todi kungogumira kunhingi kumusoro uku. Kana. But anyway, chandoda kungokuudzai chete ndechekuti mama V havasiro vega vanomasajiwa like that. But pakaposheka chete ndepekuti takazokanda takazozvisa pasocial media. But to be honest, pachirungu chaicho ndo inonzi masaji chaiyo. Vanhu vaya vanoita masaji vanomasaja kwese as long vavhara private part. Handiti plus zvangoitika pakuti mama V wazviitira muZimbabwe kuno kuEurope hakuna chinoshamisa. So in other words, iyi inhingi ndangoti ndirove nhingi kavidhiyo ndite kuseri kweGaro, ndirove nekuseri kwaro, ndobva ndati kuno kuEurope hazvitomboshamisire kana ka1. Ndoda kukuudzai inini ndikakuudzai first days ndaitonyara kana kuenda kubeach chaiko kunonzi kubeach kuno kuEurope. Hazvitombonyadzisi kana ka1 inhauyo kungoti muZimbabwe yedu hatina zvinhu zvezvirungu. Actually tinazvo zvinhu zvezvirungu asi kuva neaccess yazvo kunonetsa. Handidi kunyeperai. Aiwa, keep it up mama V. You know me, don't mind me. Ini ndokufarirai zvisingatoiti pandakangoposheka napo ndopekuti aiwa kurakazopostirweiko. Asiwo admayo ungatoshinga kubuda zoro kuti mafuta toto waizoro toto utiradza tumutsetse isusu usadaro iwewe. Yona zvanhu akafa ukariba iwo uri busy kuburisa mutsetse paFacebook. Unofanira kumbosungwa iwewe kana kumborohwa. Pamwe mukabe mairohwa boys, mukabairohwa pairohwa munhu. Pamwe mudhara papa vari kumbokupeka nguva machinyatsoona kuti vanodaro ndianani. Vari kuongorora, mukuru wenyika anenge achiongorora kavachiona ezvo vari kuona. Iwo utoripo wato blacklistwa kunzi ndo zvaonoita shamu iri kuuya. Dai chikambotiburwa stereki dzungu riperero reFacebook rekuda mari yeFacebook. Dai chikamborohwa stereki chimufana chiyacho. Pachinoita zvakanaka tinokomenda kuti chaitochi zvakanaka. Zvandatora pachakagadzirira mhomho muzimba takachikomenda kuti chichagona. Nekamota taiwa paagona mukomana apa. Tunoombera pavanenge wagona tunoombera pavanenge wakangasa tukutaura. Dai washikwapurwa mbijana. Masiye oshokapurai kana mukabata endese kusenda dai munorova. Zvacho zvaibuda rai kumabhamba miko kusvika kwaita mushe. Bvunzai Yozi wenyu akamborohwa rimwe gore. Yozi aita akanga video yakaita ngezvinonyadzisira namwe asikana so akarohwa izvozvo musana wake akakwapuka. Yozi wekuimba nashinzo zvidhakwa ani mavanga kumusana anokutaurira kuti akarohwa nemapurisa. Zvazviitwa izvozvo munyika medu. Torai murove pasendra hameno muchanorera kupi kana masiya edhimu tora shanga torai zvakadaro murove. Musatombosekerere. Panoda anoona chipa vanhu vana baba vachibuda dai vane mutsetse izorwa tu oil toasikana toda kuzorwa oil iwewe. Iye anoti wewe ngozorwa Magaro yaya. Uda kurohwa kuburisa mutsetse munhu wechirume. Hama yangu chiyera Lorengu, hama yangu chiyera. Mundudzi uyo bhuru wenyu wewe. Uyo oil wewe. Kuti hatida kumuona men's fellowship. Akangwa tira kumudhinda, tira kumurikita. Ya, nemabhandi chako onyatsorariswa pasi urwa musana kana neshamu chayo nezvamboko. Kupi koko? Tunotiradza mupondero wako iwewe. Lorenguyo, utiudziro mumwe wako iyeyo. Kana usanyara kuputwa tsete murume mukuru. Putwa tsete murume mukuru nemumwe mukadzi ngachikupukuta tsete paipe kana usanyara. Mafuta zvavo anenge achizorwa hamene zvengu achizorwa achingokokota zvese kana naamai vachingwa achita zvazvo. Kukota tsete dzese dziya dzemurume. Aiwa.